ZANU-PF yachitsvaira elections aiwa anonoka kunzi over the weekend kwakune by elections munzvimbo dzakasiyana-siyana munyika yedu yeZimbabwe kuonekwa kunzi opposition yafa munyika yeZimbabwe. ZANU-PF yakuita zvainoda. The biggest question is, muri Zimbabwe, do you think kuti opposition is going to rise? Azvipere mushe matsvairo ari kuita ZANU-PF kuma constituencies panguva inoi nemanyarariro ari kuita opposition members zviri kutoshamisa. Nsarabina mashoko ari kudanyirwa panapa, remember subscribe or like on the bell icon. Pa official hand yeZANU-PF akudanyira chiti by elections highlights. Vanoisa mapictures amuri kuona in the screen. ZANU-PF ichinyatsoratidza kuti yanga yakatsvaira mapolls okudanyirwa muchidzi. ZANU-PF secured decisive victories in all 3 by elections held over the weekend. The party's candidates won in Gutu Rural District Council, where Tawanda Matare emerged victorious. In Mangwe Rural District Council Ward 12, where Benjamin Ndlovu claimed their seat, and in Chimanimani Rural District Ward 21, which recorded a notably high voter turnout. The results, particularly the strong performance in Chimanimani, highlight the positive impact of ZANU-PF's people-centered policies on citizens' lives, as reflected in the party's clean sweep of all 3 by-elections. Anoposta mapictures seatamboreva muri Zimbabwe panguva ine zviri very concerning. Zvinokunzi munhu wese wemunyika yeZimbabwe, ZANU-PF it can claim kuti aiwa kuconference vanhu vanga varipo vakazara vachiindosa mutungamiri wenyika kuti aende ne2030 vachiti ari kunyatsa kutonga nokumanija nyika zvakanaka, but mumastreets people they are opposing. Vari kuuya panguva ino vachiti ndo manyepo, we are suffering, mareforms anofanira kunge aripo panguva ino. ZANU-PF must go. Zvigananda zvinofanira kuenda, noda kunzi ndo zviri kusapota corruption aiwa chipanda nemutungamiri wenyika. Chibodzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiriko chiri kunzi ma-elections ZANU-PF iri kuuya ichinyatsa kukonga, ichinyatsa kuwina, zviri kuti vanhu vanotoshaya kuti vo-opposa sei, vakambozama, but panguva inoi zvinozoratidza kuti zvangova silent. Kuna comment section medu mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiriko ichi. So subscribe or like, cheta on the bell icon.